Hello guys, muri sei patch pamwe, welcome back again. Mune imwe episode yedu yema secrets nema confessions. Zvisinei regai tingopinda straight munyaya dzedu dzatauya nadzo in this episode. Hi auntie mamo, please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Ini ndiri kutsvagawo rubatsiro nyange kuchinzi kune vanhu vari mukati mematambudziko. Inini rangu dambudziko tete ritori worse, and I don't think kuti dambudziko rangu can compared to anyone's problem. Zvakaoma. Anyway, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 35 ekuberekwa. Ndakafambawo ndikaenda kwandakaenda mushure mekunge ndasangana nema so many failed relationships. Ndainge ndakamboroorwa nemurume wangu ndokubva tasiyana. Tichizosiyana nemurume wangu, it was because of zvinhu zvekumusha kwedu. Ambuya vangu kubata kwavainge vakaita mishonga yavo, ndivo vaindideketerera vachindidedza zita rangu, vachideclare kuti handifanire kuti ndinge ndichiroorwa kana kuti ndinge ndichigara mumba. Saka ndakazongosvika pakutsakatikirwa neimba. Mushure mekunge ndatsakatikirwa neimba, ndiri munhu wekuti ndakatanga kugara musociety ndichitambudzika ndirimo imomo. Ndakazongotangawo zvekujola kupinda mumarelationships, but marelationships acho hapana kana chimwe chete chaibuda. Kwaiva kungodanana nemunhu akangoyera andibvisisa bhurugwa chete zvatovhara naachandidi. Saka ininiwo semunhukadzi ndakazosvikawo pakurwadziwawo nelife yandainge ndichirarama. Ndipo pandakazofunga kuti no, chirega ndifambewo ndinogadzirwawo kunogadzirwa vamwe. Ndakaenda kune vamwe gogo vainge vachipa mishonga yakasiyana. Kuna gogo ava ndakatoita zvekurifewako nemuzukuru wavo, but inini ndini ndakatoita zvekumumanikidza kuti ange achienda nini, but iye aitoramba achitoti the way that I love you handingadi kuti uende unogadzirikwa zvinhu zvako kuna gogo vangu. Saka zvadaro ndakazomumanikidza ndokubva aenda nini. Tichisvika kuna gogo vaya vakandibvunza kuti unodei. Ndakavaudza kuti gogo, ini ndasangana nedambudziko rekuti ndinorambwa nevarume, hapana kana anondida. Munyama wandinawo ndewo kuti ndikangorara nemunhurume hachatodi kudzoka pandiri futi zvekare. Gogo vaya vakabva vati une sari, rega ndikutarise. Vakabva vanditarisa ndokuona kuti zveshuwa sari ndainge ndiinaro. Mushure maizvozvo vakabva vandicheka sari riya ndokubva vanditemera umwe mushonga mukati menyama, but vakandiudza kuti mushonga uyu wandiri kukutemera ukasazvibata ucharwara, nekuda kwekuti mushonga uyu unokwezva varume, ende unongokwezva varume vane mari chete. Ndakabva ndati no problem, inini kana ndisingadi ndichazvirambira. Zvadaro tete ndakadzokera ndokunotanga kugara. Ndakatanga kudanana nevanhu vainge vaine mari dzavo shuwawo. Mbinga dzakatanga kuuya mulife mangu. Ndaiti wandadanana naye ainge achindisira mari refu zvekuti ndakatozokwanisawo kuitawo 1 2 3 mukati mekurarama. Ndakazoti ndati garei zvinhu zvangu zvakatanga kudzikira tete. Ndokubva ndadzokera kuna gogo vaya ndokubva ndanovaudza. Vakanditi first stage wadarika, wakufanirwa kuti unge uchienda pasecond stage. Ndakabvunza kuti second stage ndeyei? Vakati ndine chinhu chandofanirwa kukupa. Ndinofanirwa kuti ndinge ndichikupa gonzo randofanira kukupa. Gonzo iroro unonogara naro. Harisi gonzo, mushonga uri in form of gonzo, but harisi gonzo as such. Ndakabva ndati okay, no problem. Vakabva vatotora gonzo kubva mutswanda yainge iri parutivi rwavo ndokubva vandipa. Vakati gonzo iri uribate zvakanaka. Gonzo iri harimbodi zvinhu zvakawanda, rinongoda kuti iwewe kana uchinge waenda kuperiod, ropa rako riya rekuperiod, unongorisira mubowel robva radya gonzo iri. Then after that, kana ukarara nemurume nechidziviriro, usarega murume achitora chidziviriro chamunenge mashandisa. Tora chidziviriro ichocho iwewe wochisunga kumusoro. Zvirimo zvacho uya wodira mubowel, gonzo iri rokwanisa kuno.
Ndakabva ndati alright gogo, that was easy. Ndakaona zviri zvinhu zvakangoreruka zvanga zvisina kana dambudziko rakanyanya kukura mukati. Fast forward ndakatora gonzo ndokuenda naro kumba ndokunogara. Ndakabva ndatotanga kutovhimawo mhene dzekuti ndinge ndichisangana nadzo pabonde. Vanhu vekurara navo vainge vasiri venhamo because ndanga ndiri munhu wokuti even chero wakanditarisa ndandato upgrade zvinhu zvangu zvazvatova up to standard. Saka kutsvaga varume plus munhu aishandisa mishonga ndichigeza nemishonga yakasiyana siyana, it was easy kwandiri. Saka gonzo iri ndakatanga kurifidha nembeu yevanhurume. Ndakamirira kuti inini ndinge ndichizoenda kumaperiods. Kandaenda kumaperiods ndochiwana ropa rekuti ndinge ndichipa gonzo iri. Takararama zvakanaka ende mhene dzaitouya zvemashuwa. Ndaiti kana ndada munhu ndisingade kuparadzana naye, ndichinzwa kuti uyu munhu ndomuda ende ndoda kuti ange achita wangu, ndaingoenda pagonzo riya ndonorisimudza, ndotanga kuritenderedza ndichideedza zita remunhu uya, ndichitaura mashoko andinenge ndichida. Ende ndaiti kana ndikangoita izvozvo munhu iyeye aitoita wangu, zvekutorevesa zvemashuwa-shuwa, zvekuti even varume vevanhu vatainge tichitora vaya, waiti nyange ukapopota zvinengei pamusoro pemurume wako anga asingadzoki. Uyezve kana murume wako zita rake ndangorideedza ndakabata gonzo ndikada kuti afuratire mhuri, aitoifuratira mhuri zvemashuwa zvekutorevesa. Saka ndakagara ndichirarama life yangu ndichita madhiri angu andaita, zvinhu zvangu zvichifaya. Ndikatosvika pakucheresa mugodhi kumba kwedu. Mai vangu havana chavanga vachadya chainge chichivava. Zvese zvakatanga kufamba zvakanaka zvekuti vanhu vakanyatsokutaura kuti whatever that is you are doing zviri kukubhadhara zvemachokwadi. Ndakaita mari tete ndikaita mbiri yakaomarara. Zvisinei takazogara mukugara umu, gonzo iri rakazotanga manje kuti kana ndikapinda mumagumbeze ndichinorara gonzo iri raindivinga. Saka ma first days raiti kana rikauya mumagumbeze sechinhu chandainge ndichiziva kuti chinhu changu, ndainge ndisingavhunduki kana kuritya, raingouya robva rarara mumagumbeze. But there is this one day parakauya gonzo ndokubva rapinda mumagumbeze, ndokubva ratanga kufamba rakananga kumakumbo angu, ndokubva ranopinda pakati pemakumbo straight. Rakati rasvika pakati pemakumbo ndakavhunduka, ndokubva ndarikavira uko, ndokubva radonha. Rakabva radzokera panzvimbo yaro ndokunorara. Rakaramba richiita tsika iyi. Saka inini I began to be suspicious kuti why gonzo iri rakubehave zvinotyisa kudai. Ndakabva ndaenda kuna gogo vaya ndokunovatsanangurira zvainge zvakuitwa negonzo riya ravainge vakandipa. Gogo vakabva vanditi no problem, ungori mucherechedzo wekutiwo iro gonzo rakudawo something kubva kwauri. Ndakavabvunza kuti rinoda something like what, because zvese zvamakati ndiriitire gonzo iri ndiri kuriitira and I'm making sure kuti riri kuwana everything. Vakabva vati iwewe the next time parouya mumagumbeze usavhunduka, ingosiya uone kuti rinoda kuita sei. Ndipo pandakadzokera kumba ndokunogara. Ndagara gonzo riya rakazoti ndapinda mumagumbeze ndanorara, rakabva rauya riri speed richimhanya ndokusvika kuzasi kwemakumbo angu. Tete ndakangonzwa gonzo rakundiruma pakati pechidya apa nepanosangana pend richida kupinda imomo. Rakabva rapinza musoro waro imomo ndokubva ratanga kundichobora chobora. Ndipo pandakavhunduka ndokudzokera kwagogo vaya there and there ndokunovaudza nyaya itoripo. Vakabva vanditi enda unotora gonzo racho uye naro pano. Ndakanoritora ndokubva ndaenda naro kwavari, ndokubva vaisa zvavainge vachida kuisa pariri, vakaridira doro vakarireverera. Ndokuwana kuti gonzo riya rainge richitaura kuti irowo pachezvaro rakuda mudzimai, saka rakuda kuti ringe richirara neni. Ndakabvunza gogo vaya kuti ndinorara sei negonzo kano kadiki kakadai, zvikanzi iro rinotoziva zvekuita, iwewe ingori pachance ripe mukana chete uchaona. Handi unoziva kuti ndiwo mushonga wako unoita kuti iwewe unge uchiwana mari. Ndakamboedza kukomplaina kuna gogo vaya. Gogo vaya ndobva vangondiudza kuti inini there is no need yekuti ukomplaine kwandiri because inini handina kukuvinga kumba kwako, wakauya pano wega iwewe uchiti uri kuda mushonga. Ende muzukuru wangu akatondiudza kuti she even told you kuti hasi kuda kuuya newe kuno, ukamuudza kuti ane utsinye. Saka face the consequences of your actions. Ndakabva ndadzokera kumba kuya. Ndichisvika
ndakasvika ndokurara gonzo riya ndokupinda mumagumbezi ende day iroro ndakabva ndatorara ndisitorina bhurugwa because gogo vaya ndo zvavainge vandiudza. Ndichinosvika ndichinopinda mumagumbezi gonzo riya rakabva rarova speed ndokubva rauya tete apa ndakatorova manhede. Rakasvika gonzo riya ndokubva ratanga kundidya zvishoma nezvishoma kuzasi kwangu richindichobora chobora richindiruma kuzasi kwangu. But the way yarainge richizviita nayo zvanga zvisiri painful, zvanga zvisingarwadzi, it was okay, zvanga zviri right ende kana neniwo I enjoyed. Ndakatonakirwawo nezvarainge richiita. Ma first days zvainge zvichinakidzwa up until gonzo iri parakazotanga kuva hash stereki rakuita zviya zviri hash, ndipo pandakabva ndatanga kuita mamarks nemaronda kusikarudzi yangu richiti rikandichobora ndaisara ndine maronda. Ende uyezve chimwezve chakazonetsa ndechekuti gonzo iri the moment yarakangotanga kuita bonde neni rakabva ratanga kuberekana, makonzo aya akabva atanga kuwanda. Saka makonzo aya akuya kwandiri achida kuita bonde neni ese akawanda nekuwanda kwawo. They demand me kuti ndinge ndichivhura makumbo andidye pakati pesikarudzi yangu, anenge achingochobora. Izvezvi tete ndikakudzai kuti sikarudzi yangu matama ose aya haisisina matama, akadyiwa akapera. Ndangosara bhinzi yese iri pabani iri pachena nekuda kwemushonga wemakonzo. Ndikaenda nawo kuna gogo vaya ndikanovaudza, vanongondiudza kuti inini I don't take back my things for mahara. Wakazvitora zvinhu izvi ndinotoda mari chaiyo svino kuti unge uchizvidzosa. Wakazvitora uchizviziva zvinhu izvi, munoziva kuti hakuna mushonga wemahara uyezve hakuna mushonga unonzi haupanduki. Ende gogo ivavo havachatojairiki zvekutodaro. Ava munhu uya wekuti nyange ukataura naye uchimuudza vanotokuudzawo zvavo ivo zvavanenge vachifunga. Tete ndiyo confession yangu. Kutaura kudai ndiri munhu wekuti ndaakutya chero kunyara kusangana nemunhu wechirume because sikarudzi yangu yadyiwa kwese uku kumusoro nepamatama apa bhinzi yese yangosara pachena. Ndava kutonyadzisa chero kuti ndibvise hembe kumberi kwemunhu. Please tete ndokumbura mundudze kana muchinge maposta kune vanenge vachikwanisa kutora ndongoti zvikwambo zvinenge zvakaiswa nevamwe vanhu vachikwanisa kubvisa. Please ndokumbirawo kuti vakubatei kuinbox kwenyu vandibatsirewo. Inini ndatambudzika kusvika palevel rekupedzisera. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, let us know what you think in the comment section. What a scary story, what a scary confession. Zvinotyisa izvi, zvinotyisa kutyisa chaiko. But inini I believe kuti nyaya dzemushonga idzi dzoda kungosiyaniwana nadzo nekuda kwekuti mangwana zvinhu zvacho zvinozopanduka ende mushure mekunge zvapanduka hauzokwanisi kuti unge uchizvigadzirisa. Zvakaoma. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi Auntie Mamo, please post for me chitupa changu. Ndokumbura kuti muvige vigisisai chitupa changu, but ndiri kutsvaka rubatsiro. Tete inini nyaya yangu yakafamba yakadai. Ndainge ndichigara kumusha, ndine musikana wangu wandainge ndichidanana naye. Nemusikana uyu taitodanana zvekutodaro tichinge tichivimbisana kuti tiri kuda kuti tinge tichizoroorana. Uyezve musikana uyu ainge akandiudza kuti inini hatarisiri kuti ndinge ndichizomutambisa. Saka murudo rwedu, mukudanana kwedu kwatainge tichiita, tiri vanhu vekuti hatina kumbobvira tavaka chinonzi bonde zvamuchose. Saka ndakazowanawo basa ndokubva ndazongoenda kubasa kuya, musikana wangu ndokubva asara. Takaramba tichitaura nemusikana, ini ndiri kwandainge ndiri. Munongoziva ma first days kana uchipinda basa hapana paungamboti uchipinda basa wotokumbira ofu kana kuti wakutoita zvekumboenda kumusha, because unenge une zvinhu zvakawanda zvaunenge uchida kukavha kusanganisira paground ipapo paunenge uri. Saka inini time yandainge ndiri kubasa, brother yangu akazoenda kumusha. Iye musikana wangu ainge asingamuzivi, akazomunyenga musikana uya ndokubva vadanana. Mushure mekunge vadanana, brother yangu akabva atozonditangira kuti ange achiroora musikana uya
inini ndisingazvizivi. Ende iyewo brother yangu aitaura kuti ainge asingazvizivi kuti musikana uyu ainge ari wangu, asking the girl kuti why akazosarudza kuroora brother yangu. Musikana akangonditi inini I thought kuti maybe kwawaenda ikoko inini handisisiri welevel rako, uchazonosangana nezvimwe zvinenge zviri better kudarika inini, then wobva wazondidhamba wondisiya apa inini ndichakangokumirira kuno uko. Saka ndakarwadziwa tete, I don't wanna lie, handidi kunyepa zvekuti nyange brother yangu payakazoroora mukadzi akauya mumusha, inini ndakangoramba ndiri munhu akabatwa nepfungwa dzekuti no, mukadzi uyu havasi maiguru vangu but atori mukadzi wedu tose, ende ndakatozvipira kuti mukadzi uyu tichamuchinjana kusvika zvanaka naBlazi ava, because taura chokwadi feeling randainge ndinaro pamusikana uyu ranga risingaiti. Apa ndokubva ndamutorerwa ndisati ndaexpressa exactly what I felt for her. Maiguru vakazoroorwa ndokubva vauya pamba, takavagamuchira but ini ndainge ndiine pain deep down in my heart. Ndakabva ndatanga kusnika ndichipinda muimba yamukoma ndichirara namaiguru, ende ivo maiguru she even mentioned kwandiri kuti baba munini, I don't wanna lie, kana ndakakutarisai andione baba munini, I see my man, murume wangu wandainge ndichida chaizvo. Ende maiguru vakatondiudza kuti even chero ndichirara naBlazi venyu ndichiita bonde havandisvitsi paCloud9 pamunondisvitsa imimi. Ende ndaiti every time pandinorara naye aitosvika papoint yekutobvajuka mvura chaiko nekutorasa mvura achitonakirwa nebonde tete. Saka I don't know how my brother started suspecting or vakazoita find out say, or I don't know, maybe ka element of jealous kaike kuti vakangoziva kuti inini nemudzimai wavo takambodanana, dzowo vakazowana zvavo mudzimai wavo ari mhandara vakamuvhura vari ivo. Blazi vangu vakazoenda kun'anga ndokubva vanogadzira mukadzi wavo inini ndisingazvizivi. Pakuzonoramba ndichirara namaiguru paya ndipo pandakazononamurana nerunyoka tete. Apa runyoka rwacho zvarunoita runondizvimbisa makumbo zvekuti handifambi. Makumbo angu awa anenge akazvimba akaita churu kudai, apa kuzasi uku mabhora angu anenge achikakata achiita kudhonza. Apa sikarudzi yangu inenge ichitochema ichibudisa urwa chaiwo. Apa manje Blazi kuti ndivabudire pachena kana kuti ndivaudze handikwanisi, but ivo havana mashoko avakambotaura, vakangoti cherechedzai nzira dzenyu dzamunofamba nadzo nekuti marwariro ako auri kuita awa haasi normal. Brother yangu yakangonditi ngatifambe titsvage kuti dambudziko riri kukonzeresa kuti iwewe unge uchirwara kudai nderei, but muchiti ivo havazivi here kuti ndakabatwa nemuteyo wavo wavakabata oritongori skiri rekuda kundiwachisa. But inini ndatozosvika papoint yekubatwa nemweya wekuti ndakutofunga mweya wekuti ndinge ndichiuraya brother yangu, because iye ndiye akaenda pamukadzi wangu akanonyenga mukadzi wangu akamuroora. Ende pain yekutorerwa munhu wako waunoda achiunzwa mumusha menyu hamusi kuiunderstanda, uyezve hamusi kuiziva kuti pain iyoyo yakamira sei uye inodini tete. Mamoyo inini nditori nemweya wekuuraya brother yangu, beta tife tese zvedu. Musikana iyeye amaiguru ava vatosara vatori chirikadzi vasina anotovaroora, but inini nemukoma wangu tese tinenge talusa, because right now tete I'm suffering. Ndatova nenguva nemakore ndichingorwadziwa nemarwadzo awa, ende medzisiri ndoziva kuti kuzongonosvika pakufa nepain iyi. Ko adii andinzwira tsitsi hake akandisunungura, since ini ndakutoziva kuti mukadzi wake akatomuisa nyuchi kudhara anouraya habatwi. Please let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vaterere ndo yanga iri confession ya Heidi. I think some of the times you need to accept defeat. Kana mukadzi atotora ende iyewo dai anga ari munhu kuti aikuda hazaizombotorwa iwe uripo. Uyezve the other thing, munhu haatorwe, munhu anoenda, because munhu mukuru
mukuru anenge achiziva zvaanoda nezvaanenge achiita, asi mwana mudiki uyezve haana kuitwa musengaberi wekuti tingati pamwe akatorwa asingadi. No, zvinhu zvaakatoita choice, akaita sarudzo achiziva kuti iwewo utoriko. I think the best thing was to accept situation yange yava paground, then you wait for your own person ouya, then you move on nelife yako, because apa zvakutoparadza upenyu nezvinhu zvakawanda kusanganisira pfuma uyezve nekuparadza ukama chaizvo. Zvisinei vadiwa vateereri, tell us what you think in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe.